Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya manje kuti timboonesana nyaya dziya dzaswera dzichiitika nekutora nzvimbo. Paita nyaya panapa sezvo ranga riri zuva rebirthday raPrayzah. So Prayzah asanganiswawo nezimota rake vapuwa 250,000 cash on top of the gift. But after that wiki ndobva ati ko ndakanzwa kuti iwo une muchato wedding yoruda kuita. So in that wedding chero usati wandiinvita zvako ndanga ndichikumbirawo kuti uinvite yakawanda ka asi ndachikumbirawo kuti uinvite Thomas Mapfumo Mukanya kuti auye aperforme. But by that performance akabvuma kuya unoperforma, I am going to personally pay $500,000 kuti auye for performance fee. Kana zvikasaitika izvozvo hanzi ndichazomuinvite on my birthday kuti auye achiimba ondiperformera inini nefamily yangu kubackground kwedu ndomupa $1 million. So after everything inini ndanichionera deal maZimbabweans vanhu vari greedy. Asi ndakamboona vanhu vari greedy semaZimbabweans. Ndaona vanhu vakutanga kushandisa mapolitical agendas avo kuti no usaende kunoperforma kumuchato iwoyo because Prayzah na Chivayo vanhu veZANU-PF. Ndachizviona zvangu and I was like alright, kana wakuita business wakufana kuchuza, but atidi wedi kuzomention vanhu vazhinji muri business deals muri kuita kemi. Muri kuita nevanhu vapi business deals muri kuita business nevanhu vakasiyana siyana. Hakuna munhu asina chigananda muinbox make. Munhu arikuita business rine mari cheche anacho chigananda cha vamwe munhu toswera muchitonoka mumaoffice anaskota nani techikuziya zvedu but mimi busy muchiti but because tiri vanhu opposition we know you very well. Saka vana veZimbabwe ndo vaazvituta manje zvekufana ubhilivhiswa zvemunenge muchida imimi moaitisa zvamunonzwa kuda panguva yenyamoda imimi ndozvoitwa zvituta manje. Aiwa ngatimbofunga nezvazvo. I still remember pane imwe nyaya yakamboitika ende nyaya inogara ichindibata because zvinhu izvo zvaindirwadza up to nhasi zvinondirwadza. 60% yema-MPs vekwachamisa vese vetriple-C tuta zvetriple-C chaizvo 60% of ma-MPs vacho vakapinda vaise vakamera tikutaura vakadyiwa nevakahwina vacho 60% of them. I still remember tichienda tichinorowa coverage kumarallies avo vavaiita. Munhu ari atokuinvite ototi ndoda kuti inini green yangu yandiri kuitawo ibudewo paNickney so that inogaina momentum. People will start to respect anything zvatiri kuita. Vanenge kuti toro serious boss panomboyo mimi tomboswera takubudawo mumachi tichingobudawo muzvivhitivhiti tichitanga kuzotrendawo mumasocial media imomo. I remember veZANU-PF marallies atakakava I think it's about 25 to 30% chete yema-MPs vakadyiwa vacho nevakati hwinei futi. But chandakadzidza ndechekuti vaikampenera vakuside ZANU-PF those guys vaibhadhara vaitofonerwa kunzi ndinoda kuita ndikuitawo rally yangu pakadai ndakaona muchikavha munhu wetriple-C saka ndinoda kuti ndiitewo rally yangu musemunigrini mom because tiri kuita tiri kuklashana saka ndanichidawo kuti muuye and then ndoziva kuti pano munomuchidawo mari dzematransport ne-certain fee but tikukupai a-certain fee yekuti mukwanise kuti zviite sezvikufambirei because obviously I used to send two camera guys vanenge vachindikina umwe anenge achiita zvesound ndinji umwe achindikina macameras rally yototorwa kusvika yapera and then umwe anenge akuzobvunza vanhu kuti saka zvikuzodididididi vachingobvunzawo zvinhu zvinenge zviripo saka ndezvipi zvamuri kupromiswa nema-MPs enyu and stuff zvinhu zvichitofamba zvichienda zvakadaro. So madays acho I used to pay two guys dzaienda iwe ndona kuti ndadezwa kune ndiri kupiwa nemunhu wenigirikini weZANU-PF anenge atokuofa mari ototi ndikukupa mari ka transport fuel everything vakomana vaitodirirwa zvese kudhara because I used to pay ndatoti vakomana imimi ndati munoita zvinhu ikoko kunoita zvinhu zvenyu zvichifamba because even they knew kuti okay the main actor is based in SA. They knew that but vaiziva kuti no something can be done pazvinhu izvozvo because vanga vaona tichimbokavha imwe yacho vakati hapana there is no magic about it, let's just get in touch nechi and magirikini ifone yairinga up to now ina nditaura zvinhu zvekunyeba anenge aramba kana muchida ndonotanga kubudira kukupai mazita anenge aramba ndokupai kana nenhamba dzake nemaconversations acho taitaura everything is here.
waizoona wapedza kukavha yeuyu munhu bosi pamwe pacho zvaizoitika wezanupef kumwe kwacho ndianenge unotanga otokupai mari yenyu anything yaanenge achida venigirikini vaikuudza kuti we are doing these things for Zimbabwe, for it's just guys for struggle, just help us. Waizoti wakatanga kunoitira wenigirikini kuti akuona wamboita uko wakuitira uyu anenge akudedza azoisawo a certain few wakutoshaudwa nemunhu muri masela kuti why are you campaigning for it? Iwe, is this a campaign? Makaenda kuchikoro here ma-MP ivakomana muda kupinda pa-MP makaenda saka kuti tikuita campaign isusu tiri kugadzira chinhu chekuti tiri kutora zvinhu kungotora chinhu zviri kungoitika tichingobudisa said zviri positive negative taingotora tichingoti zvinhu tiri kungoka izvomva takaona kuti idzi pfungwa idzi dzakadhakwa dzine vanhu because iwo ukada kuti udziite pfungwa idzodzo udzishandise dzigare dzirimo musoro mako ariwo achinzi ndo mafungiro ako hapana kuonongo uchienda in real life chamjo. Even imi mese munoita mabusiness imi you don't choose, hapana kana aripo anozviti inini ndoita business asi handidi kuita munhu wekuti anenge ari wepati yakadai so ngauya anditaurira kuti handite ndokubvunza type business ronoita. Vazhinji chacho panapa muri mabhirida makavaka dzimba even dzezvigananda up to nhasi chache you are busy doing all those things, but inini manje zvaindishamisa kuti iwe munhu aritodaita MP, you want to become a leader, a next leader, you want to set a good example, but wakutotaura kuti don't go there, usashande neava iwo wacho you are not paying, and those guys they were promising kuti iwewe in the next ngirikini tichazenge we will pay you kana zvinge zvaita tapinda tapinda chete zvinenge zvato right tete tisingachanetsekana nechinini ona apa hatina kana funding hatina kuva vanhu vatutipa mari, so please just help and taitobatsira. Vazhinji vacho pavakapinda vacho I think taita kuona responde tata kupuwa ndiyaya pane umwe I remember akanyatsotondudza fair akati I don't owe you anything. I was like, I'm not saying that you owe me anything, but check the conversation yetataura pamashura makatoti guys please help because hapana pakatoipa you pay kana zvinhu zvichinge zvazoita. It was not an agreement yekuti you have to pay kana kuti ikota sei, but munhu ukandidedza ukandiudza kuti kana zvichinge zvazoita kumana tozokupaiwo obviously ndosara ndine ka expectation kuti ndikungo expect zvichangoningina. Vakapinda hakuna kana akambonza kana dollar except vanenge 3 chete ndo vakatozo remember vakati guys basa namairo rere we are so grateful. Vamwe vacho zviso vato ndo team rekwa nigirikini mapati ana shabangwa vari vakasara vari mu parliament vari kujabula, but correct koenda kapowa chipapo nothing chiZimbabwe chese chakaitika. So zvandiri kuedza kutaura zvese izvi ndiri kupinza nyaya iyo toda kuti tidzoke pane nyaya yaMukanya iri panapa because ina handidi kuti totaura zvinhu tozongonzi tiri vanhu vari kungopikisa zvinhu zvese zviri kungotaurwa izifa zvina musoro. Inini ndinoda kupa advice kuna Mukanya ndakamira like ngatiti semwana wake because ngatatarisa Mukanya is same age na mdara wangu chacho same age chacho. So ndiri kunzi ndadedzwa Mukanya kana kuti ndoti ndibamnini wangu kana kuti let's say ndikona kuti ndibamnini kana kuti mudhara wangu onditi ndipo advice kuti ndoita sei apa ndoenda here kuno drive kuevent kana ndoregedza. Mukanya munhu ane exposure, munhu ari kugara kuAmerica, asimbori munhu wechibalance wekuti angatadza kuziva zvinhu izvo zvokuti izvi hazvina chekuita neany political parties because ibasa aridza akapuhwa munhu akana kumabhendi kwavo zviriko neexperience yese yavainayo magitari yaya tikada kutarisa that guy akaridza vanhu vakawanda achiridzira kwaitobuda dzimwe mari dzima-extras ivo vachiita maconcept machinji akasiyana-siyana. They made a lot of money nemagitari, but izvezvi vasvika zera rekuti vakura. Munhu pakukura old age inouya nezvinhu zvakasiyana-siyana. Waakudawo mamedical wati unodawo mari dzekupota uchingoona utano hwako zvichingoita zvingodai so hapasina source of income yawajaira kuti ukwanise kumaintaina the lifestyle yaunga wajaira kumashure uko. Obva kwauya a certain offer kunzi uya ushande tokubhadhara zvakapamidzirwa kahobho will give you 500,000 or kana wazobuda kuti woya kubackground kwemba yangu uchiridza I will give you 1 million. I don't see any reason yekuramba. Ndoda kutaura chokwadi usafa ukateerera maZimbabweans vari greedy nokuti usaende because mangwana havana chavanokupa nese vanokusala chingokuseka ukudzwa kuti wakaita chirombe. Izvezvo Mukanya ngobuda chinzi asina kana chakati kana adai so vanotanga kuseka kuti makaita chirombe makatadza kuti mari magitari ese aya akomana makore makaridza kudharadhara aya. Ndo pfungwa dzemuZimbabwe. Aminotange kuti mari yacho uiwane kupi? Pabusiness musaudzwe zvepolitics, never.
usafokaita mistake iyoyo muupenyu. Let me tell you this, ini nangu I'm a gentleman, I know Mukanya vanogara vari panapa vachiona zvinhu zvese zvichiita, and he's one of the supporters panapa, but kutaura chokwadi chaicho guys, usafe wakaita mistake iyo yekupuwa advice iyo nemuZimbabwe kana achikutaura kuti because ava ndeve chakati vari kukanganisa zvinhu, hatisi kuramba kuti vari kunikina chinhu, hakusi kurali kwaadedzwa unoimba, adedzwa kuprivate wedding yaJaPrayzah yakanzi anoda kusponswa naye, zvekuti JaPrayzah azosponswa nani, no one cares. Maconcept ese emabhinikina anoitwa yanonzi kana kuti mafestival anotosponswa nezvigananda zvichiita business razvo, but hakuna anokambobuda achizvitaura kuti aiwa zvigananda zvasponsa. Nditaurirewo festival yonotaura kuti nemusoro ndikutaurire kana vanhu masponsors emafestivals acho anoitwa ikoko kwacho ikoko, but vanhu vazhinji vanongotora mari idzodzo parudo twachakati. Even kana mabhawa mamwe vanenge vachidedzwa unoridza nde atori ezvigananda, but hapana akamboita shungu dzekutarisa kuti saka zvigananda zviri kuzodai so. I understand when people are suffering and chichi mari iyi anenge asina kuipiwa mahara. Inini ndatofara pandatonzwa, ndatoona kuti this is the opportunity. Mukanya kana vachinge vaofwa mari kunzi uridze tikupe mari yakawanda kudai so, ndo inonzi opportunity. Mukana unouya wakura kudai so, even kana vane maadvisors avo, maadvisors avo hafana kuita greed pazvinhu zvakadai so. This is the opportunity. Even anonzi machi band members, I understand kuti vamwe vacho vakatoresignaho, hakusina source of income, unenge uchaitei? Ndo mukana wekutoti watati mudhara since wakunopuwa ka 500k apa, isusu semaband members wongoti guriro ka 100k toshayana tese nemamanager nechii negroup rese tongoshayana pa 100k chete 4 waya usara nayo hakoita yaunoita, kana kuri kutengawo kana dzimba dzako or something or whatever chouri kuda kuzosara uchiita, even kutoisa maaccount wotanga kuzvisustain iwe mabills akafanana nehealth nechinji. It's a good relief. Even kune vana vacho vamukanya chaicho vakagara pasi vakanyatsotarisa this whole thing, as long as chisina chekuita negreen, it's business. Zvinhu zvatoya kuoffice hapana pekuti vanga decline. I understand kuti vakataura mudhara akati ndauda kusiyana nazvo zvekuimba ndakutoresigna ndakusiya, but tina nhasi tichiri ngoona vachingoita mashows ma1 toda kurova imwe last one yekuti zvinhu zvaningirikana. Even mapromoters chaicho ndozvi understand kuti mapromoters they might not be happy neoffer inenge yapuwa because inenge iri mari yakawandisa. Kutaura chokwadi chako imari dzekutoti ameno kuti kana vaimbopuwawo mari idzodzo handizo dzehangu nekufamba kwenguva kana kubva kumashure kupa vaiita munhu aimbozadzwa ake mastadium. I understand kuti dzokunonge dzaita se dzaimbobatikawo hadzo kudhara type yemari idzodzo, but kutaura chokwadi chaicho usafa kwatora advice kumuZimbabwe. Tiri greed maZimbabweans, tinokupa advice yakadhakwa, mangwana totanga kukuseka, unotanga kupuwa advice yekuti mangwana mhuri yako inofanira nzara. I'm not saying kuti mari yanigirikini iri right, but as long as Mukanya daidzwa ndozoti vamwe vadatsunywa notanga kuti aiwa wai uri dota notora mariyo. Kana munhu anoita zvemagitari, iwewo unovaka uri bhirida, unoenda unovaka vanhu mari dzimba dzezvigananda muri kuvaka wani, wakambonzi usaenda unovaka nekuti zvigananda uri kutengesa, une tuckshop, wai uchitengesera zvigananda zvigava zvichitenga, unodii kutarisa kuti uri nigirikini ipi? But because it's your business, vamwe muri kuita zvakasiyana siyana, vamwe muri matransport business, wambotarisa kuti ndiwe chakati handisi kumutakura iwe uchida mari. Zvakawanda zviri kuitika, hamutombotarise kuti uyu ndewechii kana ndewechii, kungotora mari uchichkorera muhomwe because unoziva kuti mhuri inoda kuita se enda kudya. At the end of the day ndo chinhu chakangokosha chete. Apa handimbofe ndakaningirikina, ndoziva kuti iyi ichatadza kutambirika zvakanaka, but this advice inofanira kusvika kuna Mukanya wacho direct, because I know kuti you will be watching, achionawo kuti zviri kuitika zviri kumbotaurwa kunzi kudii kunyaya dzekunikini kwedu, ndozvinzwisisa ende ndozviziva kuti ndozvinenge zviripo, but chokwadi hachimbofe chakaputsa ukama. maZimbabweans vari greed mudhara. Toda kutarisai vanhu vakaita sana Mudhara Geza vakafa vari pakurwadziwa. Vatarisa kuti shoshwa vanhu ava, shoshwa ndanyatsovaudza vari kungotondiignowa shoshwa, asi ndiri kuvaudza zvinhu zviripo nhasi izveso maeffects. Unoziva kuti Mudhara Geza aitaura zvinhu zvoitanga zvekunyeba, vanhu motanga kuti uri kungotaura zvekunyeba, Mudhara yotaura zvekupenga, vari vanhu vaidaroka. But tarisai, look where we are today. Chitarisai paane nyika yacho izvezvi, haisiriyo here Cape 3 yakaitaura. Because Mudhara Geza atanga kutaura kudhara kaisati yatanga, isati yasainwe, aitaura kuti over my dead body for sure, akatozvita zvakatotanga kuti tikaafa hake, but ndo zvinhu zvaitoramba zvacho izvozvo. But tarisai zvakutanga unoendwa iwe tazodai iwe Cape 3 this Cape what ene makaita mafanizi, Cape 4 is gonna come, Cape 5 6 ameno zvicharamba zvichingorova Cape zvichingoenda zvakadaro. But there was someone aitaura nyaya idzodzo
and then mazimbabweans ndobva matanga kudhauta but haiwa zvinoningirika kana hazviitike mudhara ari kungodai so because vanhu vakataka hanzi mudhara ari bhita because akadzingwa kupati ikoko ari bhita manje akadzingwa imimi hamusi bhita izvezvi chato ndiuya hangu ndichitaura nyaya iyoyi honestly yamukanya ndozviziva kuti umwe munhu izvezvi muchatanga mangwana makuda waseka and handidi kutozviona zvichiitika because mukanya munhu tinofarira music yake kubva kudhara takanakidzwa mani nemusic music yakatirera tairwa music yatichinzo up to now izvezvi I'm still playing his music pese pandikangofunga kungonzwa music chaichayo inonzi manzi kwete zvimwe zvisina nebasa rese kwete music yakugadzirwa mazuva ano efeki manzi chaichayo wanyatsoningira ndo yataitorowa totogarira pasi tichinzwa tichiteerera even tikada kufunga kudzora ndangariro ndo music yatinoshandisa saka tina patingati mudhara wedu oona kamukana kagepi ndozati karitanga karitiki because he doesn't want to associate himself nevanhu vakaita sana weaknewa I understand that but as long as zvine chekuita nebusiness aiwa business wise ngariitwa business ngarirohwe aomana hatidi kunyeberana yes weaknewa wake zvake zvinoitanga zvekakuonerwa matauriro yake anenge achizviita kana zviti zvadai so but apa ndatoona kunge atotora zviti zvebusiness mukati zvine chekuita nerespect I don't see any problem zongo ameno kana muchiona any problem pazviri but inini I don't see any problem. It's up to you. Let's meet in the comment section. Mchundudzo munoona sei but inina apa pakati indikuona kunge isina kana problem nyaya.